Nyaya yedu panapa yakamira yakadai. Isamanyika manga muchitaura, mamutaura zvakanaka chose. Asi ndinomubvunzo kwamuri. Kana muchiti imimi hamudi kubatana nevamwe kuti mupinde mustreet. Mubvunzo wangu wokutanga uri kuuya kumunhu wese ane pfungwa dzakaita sedzaSamanyika. 2023 takaenda kumavhotsi tikavhota. Tavhota. Takavhotera vataida maMPs. Takatobva kwataiva kuno kuti katovhota kumusha. Kutouya kuti takaenda kunovhota. Tikavhota maMPs akavapo, parliament ikarongwa. Ndofunga pasina kana mwedzi miviri mitatu kukauya Chavangu akasvika akarikola maMPs ese amakavhotera kusanganisa nemi Samanyika muri kutaura kana makavhota. Asi kana muchingova munhu anongotaura zvinhu action musinayo. Kana makavhota, kwakavhotwa maMPs akarikoliwa na Chavangu. Zvikatouraya CCC yacho ikatorwa naChavangu akaenda nayo. Now vageza kana wakavanzwa musi wavakatanga kutaura. Kana kuti kana uchinzwa zvinotaurwa nevanhu kana muchiteerera zvinotaurwawo nevamwe musingangoteereri vanopopota. Nyaya iripo ndeyokuti vagara pasi vatozviona. Ndofunga vageza vaingotaura vachiti munozviona here kuti hatisisina nyika. Nyika isina mutemo because we cannot vote for our honorable members vachatimirira muparliament. But then vobva varikoliwa vobudiswa hurumende yakatatu. I think that's one of the reasons dzaitaurwa navageza dzokuti mukuru haana kutifadza nesu tese hatina kufara naye nokuti aiziva vanhu vari muCC party. Kana ari president chaiye hakuna president anogara asingazivi kuti party yakarejista ine vanhu vanani, mukuru wayo ndiani, unomuteera ndiani, vakamira sei. But vakangoona Chavangu from Norway. Chavangu has never been in CCC. Akabva angouya ndobva atorikola vanhu, ndobva vazvigashira vese vakadaro vakanyarara. Now taakuchiti chii panapa? Varume honai mimi alright ngatichita apa tisingadi futi kuita zvokupatsanurana zvatakuita zvokuti sisi tati ngatibatane seZimbabwe. Mukoma vanhu vese vane pfungwa semufana uyu ngatibatanei seZimbabwe, kwete zvokubatana zvamakutaura zvokuti kana matodaro nokuti chamisa kapapo alright pakarikoliwa maMPs akabuda muparliament. What did we do? Takava nesimba here rokudzosa kuti tindovadzorera mukati? What happened? Imi munozviziva. Nhasi panapa vese vari kuuya nenyaya yegeza revolution vari kuti ngatibatanei, totora vachiwenga toisa pamusoro, totora mufana uyu otevera sezvakamboita iya hurumende yavatsvangirai navaMugabe. Munoiziva imi ende munoziva kuti chii chakaitika kuti bhata nemana zvakudyiwa muZimbabwe. Zvimwe zvinhu vakomana haisi nyaya yekungoti ndini ndiri kutonga. Ngatitarisei masides tione kuti chii. Rega ndikupe reason yandakaona ina hangu kuda kuitaura kana kuti pamwe haisiyo vari kuda kuita vasati vatombozviona kuti zvinorevei zvokuti kubviswe vamunangarwa kuchiiswa vachiwenga. Nyaya yatinayo ndeyokudai so. Zimbabwe senyika yakafanana nomunhu ari kurumwa nenyuchi. Tiri kurumwa nenyuchi, hauzi kuti mangwana ucharyei, hauzi kuti nhamo ichawira mangwana ndeye kurwara here, zvisina anokusolva. Kana uchirumwa nenyuchi hauzi kuti inoteera nyuchi imwe yakuruma paziso, hauzi kuti inoteera icharuma muromo here, icharuma gotsi, icharuma musana. Saka hazvina kunaka kana kuti hazvisi wise kuti wabvisa mwana kana kuti munhu ari kurumwa nenyuchi ukamurwira. Uchibvisa mwana anga achirumwa nenyuchi wobva wamurwira womusiya few meters away asati nyuchi dzinoteera munhu uyo umborera huri hwarumwa neimwe yacho dzine dzichitevera. Saka ukangomubvisa pamukoko wobva wamusiya pasaidi, nyuchi dziya dzinongoteera futi dzotanga kudii kuruma munhu uya, hauna kununura kwaunenge waita. There is no way kana tichida kufunga iko zvinezvi tigotora vachamisa tovaisa pakamira pakaita sezviya. Havasati vane bondi nesecurity, havasati vatomboziva iko zvinezvi. Ivo vanhu chavanongoziva vane njere dzokutonga nyika semaonero atinoita nemaziri atingaita isisu. But nyika inoda kutongwa security uine backup yesecurity.
kana usina backup yesecurity mukomana uyo angangopinda uribva atotanga kuti pofemera asi mavhotsi kaya tiri kubvisa munhu nechisimba tamubvisa munhu nechisimba tobva tatora tobva taisa mufana tochifamba wega vakangwara sereki vana Mudharageza nana Mudhara Chiwenga tombochovha for 10 years vanhu vavengi vachikanganwa uvengi tichipusha tiripo toita mavhotsi isi already tinoziva munhu uri tobva tamuvhotera oenda makaita seiko njere dzenyu munongopopota tiri kurwireiko maZimbabwe tine talent yokupopota ende talent iyoyo haina kutanga nhasi yakabva kuna vaMugabe vaingoti namba yekuti tichitanga tapedza kana tichikambena vaikambena vachingotuka tsvangirai nemaBritish tichipedza izvozvo tichingopinda mukutonga vanenge vachingopopotedzana natsvangirai hapana chaivakwa ndosaka uchiona nyika yakaita mamvemve sezvizvi ngatiregei kungopopota kumarisa itafunga zvakanaka there is no way on earth paungatora nyika nechisimba wobva waipa mufana uya akaita sezviyazviyazvi nokuti nyika inenge yatorwa nemasoja mobva toti masoja garai pasi chisiyanai nazvo totonga isizo zvigobuda hapana chinobuda vakomana mese makadaremi regai zvavakaronga izvozvo zvirizvo zviripo tobatana vachinge vachibatanidza vanhu vaniko zvino vakaita rumwe sematauriro amuri kuita hapana ane nyaya yokuinda pamwe chete hapana ane nyaya yekushandira pamwe chete because tiri takadhivhaitana ndo zvavaitaura Vageza vachiti aiwa kana nyika haifani kudhivhaitana semadhivhaitani yakaita nyika inofanira kubatana semabatani yatakangeta tiri kuhondo ngatibatanidzwe regai vakomana vearmy vava vakadaro vachitibatanidza saizvozvo tikaona zvoshata ndati ngatipindeizve tese semaZimbabwenzi mustreet akona kuti tirambe tichingoda kutanga kuti totora deko zvese chamisa ubvise munhu pamukokonyu chobva wamusiya few meters dzinotevera akaomborera hwarumwa nedzimwe dzoya dzoruma futi munoona sokutanga pabuda mufana uyo akona kuda kutanga kukanganisa chitovava nguva isati yakwana regai vatevere kana ivo muchiona vakatenda so vakazviona kuti asi dei anga ari mavhotsi taiti aiwa tinoronga mastructures edu tega but these are not votes munhu ari kubviswa tiri kundobvisa zvokubvisa nechisimba tobva tabvisa haisiyo type level yake haisati yasvika pakuzorwa nevanhu vakaita sana Munangarwa kuzorwa nevanhu remember kuti muarmy imomo mune mamwe magenerals ari kutovenga nyaya yegeza revolution saka unozopa gara achipamira sei because haasati ane bondi yakasimba haasati vabatana kuti anyatsoziva izvozvizvi kuti anomuda ndoupi anomuvenga ndoupi haasati aziva ndosaka uchiona vakomana Madhara vakati no tinotora kana tatora tabvisa nyika munyuchi dziri kuruma toperekedza munhu wanga achirumwa nenyuchi kusvika aenda makilometers amunoona kuti nyuchi hadzichateveri then we start kumusiya ega ndo pane point yacho haisi point yokungotanga nokungoti takungopupira furo tichingopupira tiri kwatinenge tiri muchitoparidza ipo vangu vachitoparidza ipo vane vamwe vari kutodzokera kumashure so hatidi vanhu vanongouya nema-negatives every time hazvisi nyaya yekungouya nema-negatives inyaya yokumira tomira hatina munhu watiri kuvenga toda kuti tibatane tinzwisisane hatina munhu watiri kuvenga vaMunangagwa tinovada ndibaba vedu takamirira kuti kana vakabva vakandogara kupurazi zvine zvichinetsa mukati umu zvinonzi ndeye munovhunza Mudhara kuti pakadai pangaitwa sei ndo nyaya yatinongoda chete hatisi kuda zvokuzvinomwe zvinotaurwa nevamwe zvokuti ngaafe ngaasungwe haisiyo nyika iyoyo hatisi ende futi tiri kuda kutaurira vanhu vari kuuya varipo mberi vakomana vari kugara ivava kusanganisira vana vaChiwenga kusanganisira vana iye mufana Chamisa haisiyo system yeZimbabwe repetition yokuti munhu wega wega wagara pachigaro unoda kubuda nematching inenge yaitwa neruzhinji uchirambwa nevanhu vese that means warambwa nevanhu vese saka uchandogarepi kana wabva pabasa this is the reason why makaona vaMugabe vakazobva havo vakundogara kuSingapore hameno kwavakandogara kuna naDubai kure because the reason why is avasisi wabva usingachadiwi chero nani zvake ibva uchidiwa nevanhu vakomana kana magara pazvigaro izvi ibvai muchidiwa nevanhu muchiri kudiwa nevanhu musabva zvokudzingwa hatidi kubvara iko zvinezvi ndiye munhu wokupedzisira uyu maZimbabwenzi uyu ngaave iye munhu wokupedzisira kuita zvokudzingwa munhu ngaabve nemavhotsi bvumai mavhotsi mubvume kuryoka marohwa matinongosera ichiona mabhora ichingoona varohwa
munoswera muchipopotera refu waita sei marohwa kana marohwa bvumai kurohwa. Musatiudza zvokuti tibve taisa mupana iko zvinezvi hazviiti. Iongororewo ionewe tati tiri kurumwa nenyuchi. Kati tirumwa nenyuchi hatigoni kuti tabviswa pane vanhu vanori kurumwa nenyuchi wobva wasiyiwa 10 meters away from pamukoko wenyuchi. Dzinotevera munhuwi nyuchi vanenge vachiri kutevera mari nekuba kwavaita vanenge vachinako musoro mukusati kwabuda. But in 10 years time mufana uyo unenge arongawo mastrategy ake nokuziva kuti anondida ndouyu asingandidi ndouyu achingogara pachigaro unobva ati ava general ndiri kubvisa ndoisa uyu achironga mastructures ake manje nyika yobva yafamba ichienda mberi. But kana mukamusiya akadai iko zvinezvi mukamupa nyika hapana kwaanoenda. Kana kubu chaiyo unoswera akuduburwa akadonha one time munoziva matongerwo enyika iri hapana ine. Nyika inotongwa security ichikuda. Kana security isingachakudi sezvakaitwa mudhara hapana anoenda chera akapupira akaita sei baba agoshina kwavachaenda because security haisati ichiri kusaidi kwavo. Maybe vasara nemapurisa since vakaisa uyu mukwasha wavo kana mheno udanditezvara kana ndiani uyu mufana wekumusha kwangu. Hazvisizvo zvinotenderwa kuitwa kuti usare usina security. Saka security haisati iye haasati izvezvi chamisa. Unongozva kuti magenerals 2-3 vamwe vanomufarira but hapana kufarirwa nemagenerals 2-3 obva ati zvangu zvakandigarira nyika yakaita. Nyika yakadaro munhu anopiwa nyika yakadaro ari mwana mudiki zvamunoona zvinoitwa kune dzimwe nyika unenge aiswa nemavhotsi nyika yese yataridza kuti tiri kumuda. But as it is nyika iko zvino yakatsemuka nepakati ine maquarters anokwana kuita 4 anoti vamwe vanofunga izvi vamwe vari neutral vamwe vanoda uyu vamwe vanoda uyu. Wanzwa maquarters andataura vamwe vanofunga izvi vamwe vari neutral vamwe vanofunga nezvachamisa vamwe vanofunga nezvamudhara vamwe vari kusaidhiwo rimwewo zvakadero. Nyika haisati yabatana inofana kuva one circle. Then kana tadaro toziva kuti yes mukomana wenga achigara pachigaro atonge mavhotsi oitwa otonga vane vachibatsirana inga zvinongotaurwa wani hazvisi kunzwisika here mani. Ngazvinzwisikei tiite zvekupinda izvi tipinde tiinde tifambe tichiinda mberi. Vari pamwe mukoma wandakatsiura futi nezuro vaya vaingotaura ndonyaya yavanogara vachitaura yekuti moda kuzoisani toda nhingi. Aya hamusi kufunga zvakanaka vakomana. Haubvisi mwana ari kurumwa nenyuchi apo wobva wamusiya few meters away from mukoko wenyuchi inotevera. Kana kununura munhu anga achiri abatwa negarwe womusiya mumapeto merwizi garwe rinotevera ropa riya rinosvika rikamurya akafa. Saka haisiyo nyaya yacho. Hatisi kubvisana nemavhotsi tiri kubvisana nekurwa. Saka hagoni kuzoronga aripo asati azoronga unozobvisa achiziva kuti wanomuda ndiani. Unoisa nevavengi kumagenerals kwacho. Kana usina magenerals nyika hauitongi. Toda kuti ndikuudzei zvamunosera mutotaura pamwe uyu wanga totaurawo uchengese ngori kushora magenerals. Magenerals haashorwi hamumiri. Hakuna pati inomira ikatonga chero kwapinda nemavhotsi kana magenerals asingakudi haupagari. Muri kunzwa nyaya yangu yandiri kutaurirai. Kana usina security on your side don't try kugara pachigaro chinopisa chakaita sechoicho. Unofa kana kuti unotozopedzisira wakuwadzisa vanhu vakawanda. So guys ngatifungei kaviri katatu tichionesana tichiita zvinoita. Isu handei kumachi musi wa 30 na 31 ngatimachei. Izvi zvokutaura vasamanyika musado kutaura muchinge muri kunyengera vanhu zvisingaitiba. Izvi zvamuri kutaura hazviitiba. Toda kutaura zvinoita zvinotiita kuti tisununguke. Imwi zera renyu iro ndiro kunzwai nezvoice renyu kuti muchiri zera rechidiki munodawo kuzoenda muchindobhengedza mari kubhengi muchiwana yakabereka. Moitengawo mota ngemari yenyuyo muno muZimbabwe. Moitengawo mota yagadzirwa muno Willowvale munoiziva zvainga iri kwamutare kwenyu kwamunobva ugoderayo. Kanga kuine Willowvale yainzi Willowvale waiti kwamira pamusoro pakakwirira so unoona serufu dziri mota dzakagadzirwa muno dzaassembliwa muno. Tichitora mota nema0 deposit. Waitora mota kungopinda mudhulizi kana muWillowvale macho wotora mota ne0 deposit. Hauna kana sendi rawabvisa wotanga kubhadhara mota because economy inenge ichikutendera. Ndozvatoda kuti muzoita isitakura izo. Toda kuti muzozviita imi vafana imimi. Saka musando mimi watotoda pa street. Hatisi zvokuti mungopopota musina kugara mabhenengura machira enyu kuona kuti machira macho hamuna zvinyari dera. Hakuna murume wakadaro unongobva kwanga uchibva wanga usimo mumba 3-4 days 5-6 wongouya uchipinda mumba guduru mumba mumaruzevha mune madhoa vakavhinza so
ane maburi wobva wangosvika uchipinda mumachira unotombotora machira acho wazunza woona kuti hamuna zvinyaridi here. Tangai mazunza munjere dzenyu moona kuti zvinobuda here, une security yakakwana here mukomana, unowirirana nani iko zvino kana ukamubvunza kuti waari kuwirirana naye kumagenerals ndiani unokuudza kuti ndiani asati. Saka chimuregai asonezwe mbijana nemagenerals. Handiti general here Chiwenga Gudoguru ndigeneral, regai vamusonedze peji vachimuudza iyo. Kana vatozonakirwawo futi nenyika yatongwa zvakanaka vanotobva vatozongona kuti regai mupana atonge. Haitongi usina security nyika, haisi yokungotonga zvamuri kufunga imi zvamuri kutaura izvo mese mune pfungwa dzokuti vari kuda kungopinzana vezanu. Hazvisizvo. ZANU mukati umu regai zvirwe zvakadaro sezvamarwiro azviri kuita izvi ndokuti zvigadzirisike. Hakuna mumwe munhu, hakuna pati yaigona kupinda ikabvisa ZANU pachigaro ine madzenyu. But plani yavo yanivakomana vangati igashirei ine madzenyu munonyepa imi. Kana zvivana zvavo zvakadzidziswa kuba nouori nokurwa. Isi tinoziva kuti kana pati ikafomewa munyika vanhu vanogara pasi vesecurity vondosvika kuti mudhara manzwa here kuti kune pati yafomewako. Saka ngatitarisei kumasectors edu ese kuti hapana here pari wiki pangazoti kana munhu uyu akukambena unokambena achindogadzirisa pakati. Uri kunzwa nyaya yangu mfana iwe, right? But kuzano hazvisizvo zvinoitwa. Kunonzi mudhara pana ningi afoma pati, Chamisa afoma pati, zvonzi batai murove. Munhu wese wamunoona akapfeka uniform yacho kwa Chamisa iyo kana kutouraya ngakuurawe. Ndokaunoona wana mufana anonzi akashayikwa uyo ndogara ndichingokangana zita rake. Vaifira izvozvo maizvigona mimi imapana imi musada kuti taura zvinhu zvisingaitiki. Mungaigona imimi ZANU PF mimi. Regai igonane yega sezvayakiita izvi. ZANU yakugonana yega asi ndo njere dzaMwari vakugadzirisa nyika yeZimbabwe. Tachema nguva yareba. Saka regai ZANU igonane yega, igadzirisane yakadaro iri yega ichigadzirisana. Ndosaka muchiona vakati vamwe vacho kupata kwavo kamida kuona kuti mune vanhu vakapusa vasina njere. Unochera zvibhorani obva achikambena odyiwa obva azviputsa. Nyika inovakwa panguva inenge ichikambena, ndo makore anovakwa nyika, ndo gore rinovakwa nyika iroro pakakambeniwa nyika. Ndosaka unoona vakagadzirisa matems worldwide, vakagadzirisa nyaya yokuti kunoitwa after 5 years dzisawandisa munhu achingovapo unenge achitouraya zvakanyanya. Inofanira kudzorwa isati yaita chinhembe chishashiko chakabvaruka. Chishashiko chikabvaruka blambi inofamba iri panze mufana. Saka unofanira kuona kuti zvinhu zvese zvaitwa vanovaka nyika panguva yemavhotsi. But muno muZimbabwe hamuvakwi nyika panguva yemavhotsi because ZANU PF inoye kutaurira machembere kutokupai huku vopururudza votamba muri koko vese machembere ese anobva aenda kuhuku. Hapana unomira huku dzacho zvikana kwada kutarisa pamakambeni yakaita hapasina vachinadzo, vakapera kuroyana vachiroyanira nahuku idzodzo. Asi nyika inenge ichifanira kuvakwa, tokuvakirai bridge, tokuvakirai dhamu, tokudai uyu weposition achiuyawo futi ini ndinokuvakirai avakuvakirai mabridge ndisakisirai magetsi kutovaka nyika ikoko. Inde manje kuZANU PF hakuna izvozvo. Zvese zvine chingonzi ndezvevavengi, uri kuda kutiisa kumaBritish. Nyanoda kutora nyika achiisa kumaBritish, but nyika yacho vakaisa kumaBritish kare. Ndiwo maBritish acho because they are still looting, vachitora ufumi uchiinda panze. They are still looting, vachitora mari vachindovaka kune dzimwe nyika, vachitora makambani vachindovhura kune dzimwe nyika. With your common sense imi vakomana munofunga kuti mudhara waindovaka chikoro chakadhura. Ndakachiona ini kuZambia chine mabhazi okuti kana ukariona iwe unotya kuti ibhazi rechikoro here. First class buses akazitengera achinogara zvinoenjoywa nemazambians. Ufumi hwedu huri kuenjoywa nemazambians. Vana vakutobva kuno vachindodzidza kuZambia kuteverawo kuda vangadyawo bhijana, but vanenge vachingobvisa marika vachingosekwa variko vachibatwa sevatorwa. Hamunyari kubatirwa sevatorwa, zvinorwadza straight kubatwa uchingova muranda every time. Magariro atakaita kune dzimwe nyika kunoko kunorwadza. Every time unotukwa, munoshandiswa, mobva matadza kupiwa mari yenyu, kada kunoripota kuosungwa. What do you think? Muri kuda kuti hamuchadi kupinda pauyu, moda kurarama tichingodai motoudzana nokuti kwanzi chino, kuti kwanzi Chamisa hasi kupinda. Uri kupinda wani, kwanzi uri kupinda wani. Wakomana.